Usatongere masaladi shamani. Usatongere masaladi. Siya imasaladi yatonge. Kone kutongwa ne vanhu vekuwe. Hana kufitwa ni bimbo. Kuita kunge mwana wechikwambo. Ili dini babu. Wanzwa. Tenga kwegore. Iwe ndiani koruti upfire dhendi ani wacho taura Pisa dhendi pfira dhendi iwe pfira dhendi vanokata koi pfira dhendi iwe ndipfira dhendi Baba, vanotobudiswa vanototora kuburika mundege ndivavo vasina zvavanoziva pandege pakuti ase pfira dhendi